Zvakachipa zvinodhura. Unogona kumhanyira zvakachipa usingazive kuti zuva ramangwana zvichakukosta. Ngatidzidzei kuti kana munhu akupa sevhisi yake, mubhadharewo zvamunenge mawirirana asati ashanda. Nyaya yandadzoka nayo pari zvino inyaya yemukomana wekuWaterfalls uyo akarara nasisi vanoita basa rekutengesa muviri. Ndokurara usiku hwese achiita zvaaita. Yezvino kwaedza ava kuti haana chekuvapa, ava kuti haana mari. Zvisinei, anasisi vedu ava vane matriki. Vabva vatanga kuti imbavha. Imagine kurohwa uchinzi imbavha iwe usiri, kana kungonyadziswa pamberi pevanhu uchinzi uri mbavha iwe uchiziva kuti hausi, nenyaya yekuda kuti hauna kuda kunge wabhadhara munhu sevhisi yaakupa. Okay, muri Zimbabwe, ndisati ndakuratidzai vhidhiyo yemukomana uyu, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinokupai pano zuva nezuva. Tinopedzerana navo sha.